Anna Gideon. Okay, unamakuru mangani? Ni 20. 20. Ndisa nangurire kuti zvafamba sei. Kuti usvike pano wavota here zvakamira sei? Ndisati ndavota, but if it's the time yangu kutanga kuvota. All right. Watovota here? Ndisati. Inda. Apa basi apana zita rangu ndakwenda kundotarisa kuma. Oh, kubi. Ndakwenda kundotarisa kumakoni. Kumakoni ku country club. Yeah. All right. Wakamboshandisire platform 265 uchicheka kuti zita rangu ripapi. Eh. Yeah, yaibuditsa kuti chii? Yeah, yanga ichiti invalid. Yanga ichiti invalid. Eh. Saka nanhasi haisati yakuita. Asipa ndakatanga kusicha pekutanga yembobuditsa ichitendo pamabhazi aprimary school. Alright. Sa unonzwa sei wewe kutanga kuvota nhasi? Nangu first time angu ndiri kufara. Urufara. Ndezvipi zvauri kutarisira kunge zvichiitika mumakore 5 ari kutevera? Kuwana mabasa nekupiwa zvese zvinoshayika. Alright, ndatenda zvona.